Kofi FM radio internet station. Kofi TV's podcast streaming audio with Apostle Miracle Prince. Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. tirimuviri mumwe chete. Roma chapter 15 verse 2. Mumwe nomumwe wedu ngaafadze wokwake pane zvakanaka zvinosimbisa. Haleluya. Ko unomboziva here kuti chinonzi kunyengetera rudo, nokuti kana uine rudo unenge uchifukidzira zvivi zvauinazvo iwewe mukati muupenyu wako, nokuti Jesu uyu watinotevera rudo. Saka mumwe nomumwe wedu ngaafadze wokwake pane zvakanaka zvinosimbisa. Haleluya. Wowanikwa uchinyeya asi iwewe uchiti wakagamuchira Mwari. Wowanikwa uchituka asi iwewe uchiti wakagamuchira Mwari. Wowanikwa uchisoropodza hama dzako asi iwewe uchiti wakagamuchira Mwari. Bhaibheri riri kuti panapa mumwe nomumwe wedu ngaafadze wokwake pane zvakanaka zvinosimbisa. Kunamata kukuru, rudo. Ungaita zvimwe zvinhu zvose mukati muupenyu wako, asi kana usina rudo hausati wanamata. Haleluya. Mukati muupenyu wako zama kuti uve norudo. Haleluya. Nokuti kunyengetera kukuru rudo. Zvimwe zvose ungaita, asi kana usina rudo hausati kugamuchira Kristu, nokuti Kristu uyu watinotevera kubudikidza neshoko raMwari rudo. Haleluya. Saka kunyange uine zvivi mukati muupenyu wako, kana uine rudo, rudo iroro runofukidzira zvivi zvako, nokuti Kristu uyu watakadai kuda kushumira kana kutevera iye pachake rudo. Saka mumwe nomumwe wedu ngaafadze wokwake pane zvakanaka zvinosimbisa. Wakati usaba ndiyo wakati usauraya, ndiyo wakati usanyeya. Iwe unogona kusaba kana kuuraya asi iwe uchinyeya. Haleluya. Bhaibheri shoko raMwari rinoti wakataura mirayiro yose iyoyo munhu mumwe chete. Haleluya. Saka mirayiro yose yakatarwa nomunhu mumwe chete. Saka iwewe dzidza kuita zvinhu zvakanaka, uchiita mabasa akanaka anosimbisa vamwe pavanenge vachitambudzika, pavanenge vachinzwa kuti vakadzikira. Iwewe enda uchindovasimudzira. Haleluya. Uchitaura mashoko anosimbisa, mashoko anovaka, mashoko asingaputse. Haleluya. Panochema hama yako, enda undoinyaradza. Panotambudzika hama yako, enda undoibatsira. Why? Nokuti unenge uchiziva kuti tiri muviri mumwe chete muna Kristo Jesu. Hama mudikanwa, chinonzi kunamata rudo. Kana usina rudo, ziva kuti hausati wasvika palevel yokunamata, nokuti patinonamata uyu Jesu iye pachake rudo. Haleluya. Ukatarisa zvakare Mwari vakasacrifice kutipa mwanakomana wavo Jesu nokuda porudo. Haleluya. Sei iwewe usina rudo? Nokuti rudo ndiro runoita kuti tive vana vaMwari vechokwadi, nokuti Jesu iye watinotevera rudo. Haleluya. Ropafadzwa nezita ra Jesu. Amen.
Ko-Fi FM. Ko-Fi FM radio internet station. Ko-Fi FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +2 76191648997. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.